Wala sikukuku maidiloni wakayo chinditora pamba pedu pataigara vakangoenda neni kumvura vakagondisimudzira mhepo yavakaisa pandiri kuti ndigoenda nemvura vaikoda kugondishatisa kuti vakombudurira nepamusoro pangu manje handichala ndanetawo kushatiswa navakuda kuzorora navakuda kuripwa ndigoziva kune zinza renu navakuda kuenda kumusha kwenu nekuti vakambondishandisa ndaneta vachindivhara-vhara kuti ndisabuda zvakanaka handishana kubuda kudai ndakuda zvekuzorora ndakuda zvekuenda kumusha kwenu. Kumusha kwenu kuMozambiki. Ekwani ndakuziye. Ini wacho ndili ndinokuperekedza kuenda kumusha kwedu. Ndaide kuziya kuti ngekwani une kurongedza ndikuperekedza. Ndinokuperekedzai ndoenda kumusha kwana sekuru ndovanoziva kune ziko rangu nekuti ini ndakabva ndiri pwera handina chandaiziva. Sekuru andonozana sekuru ani. Ndove kwagugugu wana sekuru wangu. Pamusoro ipo pagugu pacho paanoti ndondozwiwo pagugu. Pagugu apa mwana uyo wakatobve Mozambiki naamai ake. Pagugu apa patori pa step father. Ya musuku pamusoro mama. Anditi mazwi achidaro kuti ndakauya ndiri step father. Ndobva ndarora kude kuenda chakutungamirayi. Vasvike paanoziya panana sekuru wacho uiswe kunana baba. Sekutanga takatanga kumbunga sokuti zvoba pamusha panga kuchinesa. Takatanga kumbofamba kuti takafamba. Baimwe weti. Ndikugerwa nomusoro. Uraya imwe pamba iweti. Zogerwe zvoya zvimukati nomusoro. Ndaimukamuna kandogerwa. Mwana asataerera ba. Mwana wanga akaita kare. Asi mvura yasaka takatanga ndizotanga kutsvaka dzemvura dzimba dzimwe dzakatanga kugerwe dzakatanga musoro nekumwe weti muke muchembaisa kana weti yakaoma kara saka naitire mukambota kana weti ndipo takadaisa chibadama yakada kumbata kuri mwakabe akatsvakire profit akatsvakiwa unoti chibadama kubva ati chifa chibadama akataura kazi kureti nozoreti ndiani kazi ndini ndikanzi iwo reti iwowe mwana wakaenda naye kumvura wakambomufambisa sei mwana wadoko uriko shwa maiko ngana udaira batata zvoma zapera basi chiro chakomba pakati pemusha wenyu ndo chibviswa takada chagwadama uya chagwadama uya fusha chagwadama ukauya bate chiro chakabata takana tafonera mukoma akavhara mbari mumba yawo chagwadama kati amusachipika ba zvese todi zvese kwese ndobata vaende korumba akarumba speed kuti chicho chabhekwana chikachamba blue house azana kapata zvapera takara tobatanga kuti mwana ubva arwara mwana ungarorwa mwana arwara paya kudaro
Tikataka arimufamba mwana wakati 3 months akarara. Arimufamba chero takafamba. Mata ndokozwa kuti pane mwana wakaiswa mweya. Mweya ulapo mwana wakaira nemvura. Tikataka zvakanaka mata chikokorodzana tese nana mukoma angari Harare mukoma bambo ramba pazowe. Mata ndi Mozambique. Ndi Mozambique chamuda takaswa Mozambique tese kutange vanda kozi jejeje. Kazi mbuya munofamba sasa ndiona paine murume nyoka feri. Zikanzi uripo. Zikanzi ndiona paine munhu pamwe penyepo wakafa. Zvinofamba sei? Iwo ndari mwana kushosha ndiro zakati mwana ngemvura. Kata zvakanaka mbabuna wanga ngobudi kwachireka. Kata mbuya kushosha mwana ngati mwana ngemvura. Asi mwana udokoripwa. Ndamura amweni zvakati mwana kodi ngodokoripwa takafamba ngati patengezi. Mwana takasvika musini. Kushosha dzaka katona zvakanofanana. Kata rozvaura takadzvara zvoke pamba. Atondo zvakatosvika pamba masenje tabekwe takava kuchinja futi. Yatabva zvomuzambiri. Tikati ndizoba izvi ngati tingatsvake dzimwe. Tikati ndopera kati izvo zvacho ndaita zvonda akumira. Saka takapatamira. Ndio utakozobuda bemunhu akutaura nhasi kuti ndimo kandura ine. Ndofambira kati nyaya. Mwana wao waigare pagugugu. Mwana wao. Waigare pagugugu. Wala chazozoka sheki. Ndofunga mai wamukana wenyu kushandira mashoko ari kutaurwa awo. Yanguwa yenyu kuti muchitaura. Pamusoro Mambo Mutambara. Pamusoro ichita chese chinoremekedzwa chiri panapa. Ndode kuti nditangire panyaya yemwana ngekuti nyaya yemwana ndiyo iri kudini? Iri kunetsa. Nyaya yemwana inini ndakati zuwa rodai. Ndofunga 99 nditori nemwana wangu muhombe uyu. Takaende kurwizi. Atizi kutoende kurwizi tega in fact. Takaende paiswa pagugugu. Ndobva ndasvike pagugugu. Wana hwepo ndaingoenda naho mazuva ese kupi kurwizi. Izvo hwaingapo hwamaikuru acho neikaka kamaini nacho. Taende kwamangezi pfocho ndakatanga kudini kuenda neana. Pandaenda neana ipapapa muroora wepo waizwi tsverukai moto. Wakabva atoteerawo muroora wapapi wepa gugugu papa. Wotosvika aya ana atakwawo kwaari kutodini. Semazuva ese taingoti panga paine humwe hukomana hwanga hwati kuririre. Inini ona tsverukai uya titori. Ndobva ndakazotozwa ana anga ari ino. Ototi mwana watodini? Mwana waerera. Mwana waerera. Kwakuchimhanye kuende kumba kodini? Kotaura kuti ichini? Mwana watodini? Mwana waenda. Anhu ndokuchizoteere mwana. Inini kupike pamberi paMwari. Inini handina kuerera maoko angu aya handina kuererese mwana. Ndinopika nari guhune andina kuererese mwana. Mhiko yandakapazona nezuro kukesho ndakazwi ipe mhiko. Ndochope mhiko. Ndo yendiri kupa futi muno Mambo Mutambara. Unari muguhune Mutambara muno. Andina kuererese mwana. Ndo chokwadi chendinacho pamberi paMwari. Kuerera kwakaita wakazooneka. Wakaoneka. Wakatobatirwa achinhambwe. Ari kurarama here. Na wakatobata akambata akatoti mwana wakatoti echitobatwa wakabatirwa kwaana mujati yakwe. Paakatobatwa wakatobatwa kwabva atoite tsvina kwabva atodi. Ndobva afa ngekuti panga pakaneka nhambwe mune mvura mwani. Mune matombo mangezi wairoera nematombo. Naye akatobvunzwa kuti munoti mwana wanyu pane zvadini zvaitwa here? Zvazwi mukadzi uyu aisungoenda naana ake echidzoka nawo. For sure polisi yakauya ikandibvunza ndikataura izvozvo. Tochobva tazodaidzwa tiri 3. Inini natsverukai uyu wakazoshaika ake. Namuchade hama tiyai. Tisu takauye kupe ringi mhiko pakesho. Yeri hapa kama makati kunalenga kurwizi. Paitoingana naye pagugugu acho tochi. Akadzako. Tanga tiri 2. No kwamoto. Wakashaika. Kwa moto. Mukunda moto tsverukai moto muroora wepa gugugu. Uri kubuda were pane mwana wako. Andisanda zvitsu. Andiswera. Uri uzwera. Ri? Zita. Papi. Pane uri kubudirwa. Ndo uri kuti ndiri uzwila sigugugu. Ndakaura njani? Ndini. Ani. My Dillon. Saka uri mwana. Aiwa ndo zvendiri kutoti inini ndo zvendiri kutaura Mambo kuti inini zviri kutaurwa handizvisi. Uri kurwara here pakuti uri usikwa dhokota. Aiwa handichasivi. Village munhu anganyanya.
akati village mwakawandiwa muvillage mwakawanda zandikuonongwa imwe inini ndati andirambi kuti handisi kuenda nemwana akuti handisi kuenda nemwana handirambi asi kuuraya mwana handisi asi kuuraya mwana handisi amunokama nemwana wakaerera uyu asi mwakamutora kuenda naye namwana kwakuchizoerera muinawo tinawo mai aya akazotera mumashurewo emunoti takanga tiri vakadzi vairi vakanga vasvika here pakaverere mwana kana kuti mwana akanga asvika soko rekuzobve mune vana vaitamba nawo rakasvika muri mwese iye mataura ndakaura maidhoni ndo vakanduraya sei ngekuti zvemvura unosvika vakazovapo asi maidhoni ndo vakandisei vakase mhepo yavo kuti anduraya vakandura maidhoni ndo mataura temwana natakasisire mhepo pane zvaakanga akaita kuti ndizosvike pakuerera pakuerera ndo mataura temwana tauda kuteere mwe yauri apa basi kuti musikunzwisisa kana musikunzwisika zvekutaura echikutangana kuti chaitotsvaka-tsvaka kuti chii zvekutaurwa apa chisenda isire munhu mhepo pfadzunguta uya munhu ungadonhe pagomba panga asikaonei izikuisakaisitokwana mwana asazi kuerera asi anga ari kuita semupindu anga rutikikuita kuti chete chete makagara muchitogara muchienda nawo muchichindokuita muchidziva muchii asi musi wacho nezuva racho zvakasemuzoitika paakashaika wanga ane makore saka izvo zvizvi 125 years let's talk of 25 years ndo paanotanga kusimuka vanhupa kuti wakurawo nesinema yacho atoizi kuti musha womukadziwo pamuzukuru wavo ngatiti pamusha pakaberekwa mai acho wavo mukadzi wagugugu andika vakaberekwa panyamashanga ndopakaberekerwa panyamashanga ndopadongonda ndizvo asi aiti sekuru mashumeni achinoenda gugugu anopana mashanga ndopane hama dzacho saka mwana washo mwana akagara akadai inga mukataitori mimba aigare pani pagugugu pastepi father saka uyu tokuziya kwaakuita kuti maizi kuti mwana mudoko saka hapana na gugugu baba na pana gugugu kwa Mozambique wandorine vanhu vari kubudirwa chete ndisaka mutori nemimi neuri kubudirwa nevaka kana gugugu ari kuzviziva kuti mwana wari kupfuka haasi kuzviziva akasiyana naye mukadzi akafa naye mwana wakafa akadabura kwata manga kusina akafa asi munhu ndaiziva kuti aigara naye pana kuti gugugu ndochazompangidzira hama dzangu sozondoti pakati ndodopedze zvakapedza ndakamundika mwana kangu mutaropedza yairi mutato iyo kuside kuonekwa here kana chiremba verification sikuzoita na gugugu wacho urombotaurawo ndiyafeti kuti sekunakuyo mukuna lo katanga kuvhara kuti akandifambira izvozvo akafambiriwa aya bai kwakuite uyo kwatamu kuti tsaru ndini nhingi saka chingo baba bai kuti atiri kufambira kuti tinogadzira kuti ichi charazi ichichi tofamba sei iyo kwakutafeti cho chakwisa kuti ino kuti kwatotsvaka ichi chiro ichika achasipata achibata apa ba izvakandokoitika tiri kuti pa zviite transparent unotaura mwana Maria ndinira zigugugu ndidaidzirawo mbuya yako maitiro ndinira zigugugu ini ndakanga ndakamboiswa pana Maria pamaitsvaga nyaya dzenyu ziya dzese akabva azondisimudza pana Maria obva andisa panani pane uyu muzukuru ndine pamuzukuru pamakandisa pasi kugarika ba zvekwake zvaramba pamakandisa pari kupisa